tinokutokesa mabiyangu kunodzo manokodzo zuwa remakumi mairi noribodzi mwedzi uno wachiwabvu kutandane manyadzo ari kwedu uno kwamutoko kwaita renzi zharare gwicho rakabatiwa richibhinya ng'ombe aendesiwa kudariro dzimhosva anyasi kwai akabhinya tsiro ranyabi yache zvakazoita kuti abatiwe achitoribhinya kwai agobenuke kudare zuwa rechimakumi mairi nonomwe mwedzi uno chaiwo ipapa tikutonamatira kuti yawe warigogo tichishapura noshamhu inomhura nyika yese nokuti izvi ndizvo zvinotadzisa mvura kunaya. Mumwe mambo kumatebererendi yodzasi anonzi Ishe Ndumiso Jahana Kumalo aita ushingi hwokunyora tsamba kuna Mnangagwa kuti wamise zvirikuda kuitika zvokucherachera zvirimwa zvichehwa kuFort Rickson. Ipapa goita izvi asi wamwe wagoringitsa kuti anogona kutobisiwa pachigaro nozvinenge zvine nokuita kwache asi tinoramba tichitenda kushingaira kwache kureka kugosha achinyora tsamba yakadari. Dai kwedu no Mabuja wana mambo wari kuitawo ushingi hwakadari peno tingadai tiri kupfumvura noyo matombo matema ya kwekwe tanyepiwa makuno yano kuti kwai aisiwa pamupfigwa wakasimba kwemasondo matatu ari kutera kwaino hurumende izvoda kuti zvigoita kuderedza kutekaedza chirwere cheodziwa mupengo chakabva kuIndia kwai chipapa wanhu wakubvumiwa kugotekaira kana nguva dzonomwe dzomanhoko dzasvika kusvika nguva dzonhanhatu dzomangwanani heno kana zvikagobatsiridza mabiyangu asi tikuona kunge wanongwa kuita zvinhu kwai sangano rinoringa kutekaedzana nomagweta Rolo Society ratiro raisa mapepa kumatauro dzimhosva wachiita kuti zvakaitiwa zvokuchinja bumbiro romutemo zviripo pamutemo heno kana wakagobudirira asi tinoramba tichindoshingaira kuringa kuti vanenge vachigotekaedza sei nyaya dzacho idi zvakatooma hwedo huno aiwa kune zvisvino zvichachinja. Gurukota rezvokudyidzana nedzimwe nyika Frederick Shawa raenda kuSouth Africa rikanyepiwa makunun'unu ikweyo kwai ranyepiwa zvisvino kuti waende konhadzirisa musha wawo nokuti zvaakuvhiringawo kunhadzirisa kwezvinhu muSouth Africa. Wanziwo wagoite kuti wanhu weZimbabwe waboye mapasipoti kana nguva yekuti wachinje matsamba awo yakwana. Ipapa wanhu vazhinji vari kugoringira kuti zvigoitika izvi nokutoti zvakatonyangara chaiko mabiyangu. Akamboita mutungamiri weguta reHarare Herbert Gomba kwai atori kurwisana izvezvi nevakuru venyika kuti zvakanzi akaita zvouori zvireke kungoramba zvichienderera mberi. Mhosva yapomerwa iyi inogona kundomunyudza akaita zvokutamba. Alex Magaisa ndiye mumwe wavanhu watanda kuita chirongwa chakanzi Constitutional Law Center. Chirongwa ichi kwai choda kuti chigofundisa vanhu maererano nezvebumbiro romutemo. Tinoramba tichigoringira kuti vanenge vachiita zvirongwa zvakaita sei asi kana huri urongwa hwakadari tinoona hwakanaka nokuti kufundira bumbiro rezvomutemo kunoita kuti tirege kugombonyikidziwa kodzero dzedu. Iro bumbiro romutemo kwai kusvitsa makore masere zuva ramangwana. Kwai Grace Mugabe apuwa choupenzi namambo Zvimba kwai agonzi agobhadhara ng'ombe 5 pabodzi pono mbudzi 2. Izvi zvakanyangaritsa mabiyangu nokutoti ipapa kwai ari kuhwara ari kurapiwa ari kuSingapore uko. Wanoda kunyora bvunzo gore rino kwai vachagobhadhara madhora chiuru chibodzi nomazana 640 pafunzo ribodzi. Kwai papa wanenge wachizoita zvibvunzo zvakapindiridza zvinozikana pachirungu kuti A-level vachanga vachibhadhara zviuru 2 nomazana 4 padzidzo ibodzi. Ipapa kwaino hurumende tiri kuita kuti wanenge wachinyora pazvikoro zvohurumende pabodzi pono zvikoro zvemakereke wachabhadhara mari ishoma inozvikamu 55 kubva muzana. Kwai wachanyoresa wanofanira kupedzisira kunyoresa zuva rechipfumbamwe mwedzi wakakunguru. Toramba tichitenda kuderedza mutengo uku.
chikwatacho makepekepe Caps United chaoroerwa manja nomba wacho opadande mutande kwai musha wacho opadande mutande uri kuita kudadisa kuita kunge nyika dzokunze konyika kumhiri kwemakungwa kunana Manchester United toramba tichiwatenda vari kuita zvinuzvi toimba kuti vamwe vachagokopawo. Kuna vakomana vaviri vano makore 17 pabodzi pano 18 wapinziwa muchikwatacho Dynamos toramba tichitenda tichiti izvi zvinoda kuti apa zvichitendiwa kuti zvirambe zvichiendera mberi. Tiringe dzopasire sem kuna vanhu vatanhatu vagwarashiwa nomwoto apo vangu vari mubhazi rapfuta moto kumugwagwa womoroto munyika yeSouth Africa toramba tichindoti wazorore murugare. Idi manenji hwendo huno kwai mukuru Boko Haram agozvipfura akatadza akuzvipfura paaida kuzviuraya toramba tichindoti mapenzi adai aita atusvinu wareke kugoita kuramba wachidari. Kwai Kenya yatiyo yakunhadzirisapo kare muzinda wozvikepe weLamu kwai papapa pari kupinda mari yakati kuti inove mvuri chaiyo toimba kuti wamunangagwa vachagoringitsawo zvinoitika kwevamwe zvinoenda koparurwa idi. Ethiopia yagotiyo dhamu rayo reNaissance raakuda kupera rasara nezvikamu 20 bedzi kuti ripere apawo kuti Tigray wachirondoramba wachindorwisana nawo idi pakanyangaritsa dai waita kuti zvipere zvokurwisana zviri kuTigray. Kwai maijipita ndo agoita kuti kuite kumira kokuhwa nokupfurana nokuurayana pakati poIsraeri noPalestine. Izvi tinozvitenda tichiti dai waenderera mberi nokuramba wachimisa kurwisanaku. Kwai Copa America ichatambiwa kuColombia nokuti vanhu veikweyo wazviramba vari kuti zvinovaunzira chivere chodziwa mupengo. Tiri papo mabi angu todifamira pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwewo Nhau.